Verse 15. Verse 15. Unavamara kitaura bamsoro peshokora. Kuruma peshwanishga. Shokora tukana rabuda. Indi zilami na puma. Ikatoera rabuda raenda. Puma peshwa. Aritzoke isina kuita zvadari tuma. Uya ichabudirire pane zvose zvadari tuma. Zvino zvisingaitika hazvina kutaurwa naMwari. Uye Mwari kana ataura haaswedere achidzokorodza nokudzokorodza kuti vanhu vagosvika pavanoti chokwadi Mwari akaisibirira nyaya. Kana ataura kamwe chete chinorarama kusvikira vanhu vazvarwa vakachembera nekuti ndimwari. Toda kumbobata pamwe paakataura mushoko. Akataura kamwe chete kuna Adamu. Miti yose ungadya, asi uyu muti uyu wokuziya chakanaka nechakaipa usadya. Nemusi waunodya uchafa zvirokwazvo. Akataura musi nezviri kuzoitika mumusi. Musi wauchadya uchafa. Izvi ndokubva wanyengedzwa. Zivai kuti Lucifer wakamborarama upenyu hwemugadheni achizivikanwa nenhau dzokuimba imba. Iyeyo wakanga asingasangane nevamwe kupractice. Zvinonzi makeyboard nembira nezvinoridzwa newaya dzese zvanga zvakarukirirwa mari. Haitambudzika kuimba. Waiti kana akashama mwaibedzi maitambura nokutamba. Music wakanga uri mugariro wake. Ndokubva abvunzawo kune dzimwe ngirozi kuti varume munobvunzwawo sei mazuva ndinenge ndisipo. Ndokubva dzambudira pachena kuti zvinhu hazvinyatsofamba. Ndokubva anzwa kuti mbiri yangu iri kufamba. Regai ndisimudze chigaro changu. Ndokubva wabvisa chituro chake mugomo dzvene raJehovha rakanga riri muEdheni. Ndokuti ndakusumudzawo chigaro changu. Achisumudza chigaro chake achiperekedzwa nekorao gurupu yamudatsira yakanga yati handei tinomira newe tinomira newe. Nyambasiya iwose yaidziwa kudenga yanga yezvibata isati yaparwa bhati yanga yabatwa. Ndokubva Mwari waisuma nyaya zvikanzi Lucifer wakutouya. Ndinoona Mwari achitaura navakomana kuti munoudzaini ndizvo zvezvezvi. Tisumukire dzamahombwe dzakadaro. Iwe nyika iri kubva wakaitwa mukuru wehondo. Wakambahwa hondo ipi? Kana kwaita vapanduki basa ramuka. Satani ngaaburutswe. Satani wakangoona denga rasviba nengirozi. Ndokubva wasvobatwa pamwe chete nedzimwe ngirozi. Ndokubva wakandwa pasi ne1/3 yengirozi dzokudenga. 1/3 ndo yakadonha naSatani akazove madhimoni. Kureva kuti kudenga kwakasara 2/3. Kureva kuti pese pane dhimoni 1 raSatani pane ngirozi 2 dzaMwari. Which means our victory is certain. Satani haana paanotibata takavarairwa. Vari kwatiri vazhinji. Bhuku yaIsaya vakabvunza achiti, ko wawa seiko? Yatointerview yakuitwa kuna Lucifer. Wadonha sei? Vakanditeererei. Munhu kana akajamba kubvamo
kusvika pasi namakumbo haana kudonha wachapa. Chinoita kuti kudonha kuve kudonha kusvika pasi neimwe pati isini makumbo. Satana kuti wadonha sei? Mira panyika wakasvika pasi neimwe nhengo. Nditererei varume, Mwari wakamudzinga mudenga ndiye ari pano parufaro. Munoziva here kuti kudonha kwaSatani Mwari haana kusumuka. Wakadonhedzwa nengirosi paushamwari hwavo. Mwari akere haleluya. Zvino kana iri ngirosi inogona kubhururuka irambidzwe, inogona kupinda napamadziro. Taimbozvita tiri kumusha, kana ukabata shiri unogona kuiuraya nekuidzipa kana kuita yekurovera pasi. But chaindinetsa ndechichi, pakurovera pasa pane time yaunomboisiya, haisisiri muruoko rwako, haisi pasi, iri pakati apa namapapiro ayo. But chinoitadzisa kwaasevenzesa iforce inenge yasevenzeswa pakurevera. Makandirwa akaitwa panga pasina mukana wokubhururuka. Varume nditerere zvakanaka, iri kuti unshakable kingdom. Vara rekuti unshakable rinongorosenza besi kana paine ambosheka zvimasasheka. Vanzwa here? Tikangoti shedhi inoita unshakable, tatotuma vanhu kubata Paul rake. Vakuda kuona kuti ishuwa here kuti inonzi haisheke. Kana ukaudza vanhu kuti mota yangu ibulletproof, kana isiri bulletproof wazvitengera nyaya usingapedzi, nekuti wakuzotenga rimwe girasi. Nekuti kana wazvitaura kune vakuda kuona kuti ishuwa here. Varume yamatanga yeunshakable kingdom pane vachada kuzoona kuti ishuwa here. Muri kundinzwa here church? Iri kuti unshakable kingdom rombo rakaipa kana ikaita timu yeparufaro, nekuti kana ari yeparufaro inosara parufaro. Vanhu vadzokera kutimu dzekuchoboka mudzimba dzavo. Inogona kuve unshakable igofairwa nemunhu wese. Tiine vari kutoshekewa nepamusangano pano pana Mwari ngaatibatsire. Ndokupaataura nezuva raunodya muchafa, Satani achikandwa. Bhuku yaEzekieri inoti ndakakubvisa pagomo ramutsvene nepamunda, kureva kuti paakasumudza chigaro chake achizodonha, wakazonowira kumwe kusiri mugadheni, chituro chake uko iye uko, wakandwa panyika. Ndokubva anyaradzana namadhimoni ake kuti avapamona dhoni wari kudenga zvafuira asi pano muchaedza. Mwari ndokubva vateera futi panyika, ndokubva vasvosika munhu Adamu. Haana kusikwa kari kacheche, wakasikwa wato murume mukuru. Zvichida wakabva abayira nendebvu ipapo, wakamuka wakura, navachimusika Adamu wakaramba akavata ari chitunha. State iri kusvika munhu nhasi patinoya kuti ane matambudziko, ko akarwara
ndopakamukira Adamu achitanga kuti 1 wakasikwa tiri chitunha. Adamu achipedza kusikwa ndobva Mwari vamufemera mweya, vati vamufemera mweya vakatanga vataura kuti let us make men in our own image and let them have dominion. Ngavatonge. Ndo introduction ye-unshakable kingdom. Adamu kana wamuka kurumbidza kuverenga manual yako uzive kuti akusinga akusikire chii ndokubva asikwa ndokubva apiwa list zvikanzi tonga hove dzegungwa shiri dzedenga mhuka dzesango. Mwari ndokubva apedzisa achiti pandinoda nezvisikwa zvose kusanganisira naSatani ofuti nekuti akasikwa ngaatongwe. Zvikanzi nezvinopfaka nyika varume kana Satani akangoita movement beti watopinda mulisti yedu takutotonga. Mwari vari kuti ngave nedominion. Vari kuuya kuzosika mumwe mambo panyika ina Satani akadonha paari kufunga kuti ndichatongawo ndokubva atanga kuchironga zvaakaronga ndokubva uya kumukadzi zvikanzi ndizvo here kuti Mwari akatipisa zvedu chose. Satani haana kuzotaura nezvemuti. Ndizvo here kuti makanzimisa zvedu chose yose akati yemuti handitaura ataure ega mukadzi yedu nekungwarisa ndokubva ati akana yese tinodya bati mumwe chete uyu takanzi hachidyi kana kuubata. Ndokubva patanga nyaya muyedzo wakanga wakuuya mese merega ndimbokufananidzai nemiti yakanga iri mumunda. Zvikanzi naMwari Adamu idya yese yese kunze kwe-1 uyu usadyi. Ndokubva zvakundinetsa kuti bati wanga uri muyedzoka hamufungire kuti dai Mwari asina kunge ataura zvichida pamwe haaimboudzwa nekuwanda kwayanga yakaita iko kunyanya kutaura kuti kwakazomudza ushungu. Kana muti uyu wanga uchiuraya kudai Mwari vakauyisire chii? Ndoda kuti uzive chinhu chekutanga chavakaisirwa naMwari chaakandizarurira izvo. Ziva kuti Adamu wanga anzi tonga zvisikwa zvose. Pawa yake yanga isina painomira bati muti wakaiswa muIdheni. Mwari waida kuti Adamu kana akutonga asvika pamwe paanoti kana akasvika anomboisa mabhireki orangarira kuti kune mumwe ane simba rokundirambidza. Ichi taimu yaaiona muti wairangarira ane simba riri pamusoro pesimba rake kuzodya kwaakaita wakabva atonga naMwari wese ndobva amuisa mulisti yake. Dai Mwari vakati kuna Adamu idya muti 1 imwe yese usadye taiti aiwa Adamu munhu waizofinwa opedzira adya miti yese. Zvino Mwari vachiziva chinonzi kufinwa zvikanzi chidya yakawanda mumwe chete odini. Satani achiuya kuzoedza haana kuenda naye kumiti yakawanda kuti adye wakaenda ku1 ndosaka chegumi chichinetsa kubvisa chiri icho chishoma. Satani haana basa nezvakabvumidzwa chawanzi usadye naMwari kana ukadya. Satani anoziva kuti mugadheni hauswere. Mandinzwa here
nechifebe. Vasina musi wakambonetsana kana kurovana. Vatakangobhadhara mari akaroora. Patone muromo. Nekuti zvabvumidzwa. Zvikati nemusi wamunodya muchava. Adzamuka kubhaisha. Vatereka ndikutaurire. Kana waive musi wechitatu. Rakatodoka Adamu akavata. Iye wanzi uchafa. Kureva kuti pane rufu rwaitaurwa rweseparation. Uchaparadzana neni. Kureva kuti kana waizoona Adamu achifamba musi weFriday, uri kuona munhu akafa musi weWednesday. Nekuti Mwari vakati nezuva raunodya unofa. Ndobva aburuka Mwari. Wakufamba zvake kuchitonhorera. Adamu. Zvinonzi iye wakatiza ndokubva anowanda pamberi paMwari. Iye anotsvaga Adamu. Zvikanzi ndakanzwa izwi renyu ndakahwanda nekuti ndakanga sina kusimbira. Zvikanzi akuudza kuti yawakaita iyi ndo inonzi usapfeka ndiani. Asi wadya kani? Zvikanzi naAdamu mukadzi. Zvikanzi newe mukadzi akati nyoka. Nyoka ndo yakazoshayawo kunenedzera. Mwari akati chimirai ndingaswere kuno. Rega ndiise judgment. Ndotanga panewe nyoka. Watukwa kupfuura mhuka dzose. Kubva zvino uchafamba nedumbu. Mwari haana kubata nyoka, wakataura nesu. Bhora akatunga. Raanoti hariende rikadzoka risina chinhu. Kureva kuti izwi ndo rakabata nyoka. Ndokubva rapurura makumbo ose. Ndokubva yagadzikwa pasi. Ndokubva yakafamba nedumbu. Mwari haana kuzozvidzokeredza. Wakataura kamwe chete. Uye kusvikira nhasi hakuna inozvarwa yakaremara zvokumera makumbo. Mwari kana ataura izwi haridzoke. Ndokubva aenda kumukadzi. Zvikanzi ndichapamhidza kurwadziwa pakupona. Titererei varume. Bhaibheri Mwari anoti I will greatly multiply. Kureva kuti mukadzi kunyange dai asina kutadza waizongorwadziwa pakupona. Nekuti Mwari haana kuti ndichakurwadzisa. Anoti I will greatly multiply. Chinomultiplyiwa ndechamhenge chiripo chiri chishoma. Saka marwadzo akawedzerwa mashoma anga aripo. Ende kubva ipapo Mwari paakataura nevari kunyika dzisina mabhaibheri vanopona vachichema. Mwari wakazvitaura kamwe chete. Kusvikira nhasi hakuna anopona achinwa kapu yekofi. Wese mukadzi anochema. Ende kana wakuchema usafunge kuti Mwari vanonzwa tsitsi. Vanotofara kuti yandakataura yakuitika. Mwari wanyepa. Shoko rangu haridzoke risina kuita zvinhu. Pane mumwe mukadzi akanga achibatsirwa. Zvino windo ranga rakavhurwa. Ndokubva vaona mamai vachiuya kusikera vakaremerwa zvavo. Vachidyawo bhanana ravo. Ndokubva vaburitsa ruoko nepahwindo zvikati iwe kutodya zvako bhanana uchangouya kuno. Iye anenge achifara kuti zvandakataura zvokuitika. Hariende rikadzoka risina zvona rituma. Adamu kubva nhasi kuguma pane chawadya ichi. Uchadya cheziya. Chero ukapinda muofisi uchanyora kusvika rakarehwa namari rabuda. Ende usafunga kuti Mwari anonzwa tsitsi. Akatoriona richidonha. Anofara kuti izwi rangu harina kudzoka rakadaro. Uri kunenzwa varume?
akaiswa mota ndokubata kutivhurisa tekati dzina kuita zvakadii hangaicheti muno zvikanzi kuita 24 billion ndokubata ramba takatarisana ndokubata bvunza hama yatakandinayo ndakati ndiudze kuti chinokosha chii mota iyi kana Jesu zvipachena majesu ndiye mukuru ndiye anokosha. Do you know kuti kana ukatauta kuti mota iyi unoiwana I might as well doubt your salvation. Nekuti kwako kutenda rudziko kuti unotenda kugamuchira zvikuru zvandabvunzira kuti Jesu ndiye muhombe waita faith yekugamuchira Jesu kuti mota utende hatinashuwa newe harisi gore rekudzwa nevanhu kuti asikana maexpectations enyene anyanya kuve hai munozodiscourageka. Hakuna expectation iri hai kupfuura Jesu wandakatowana. Zvimwe zvese zvandingataure ndozvidiki ndinotenda kuna Mwari unopfumisa muzita raJesu, amen. Handisasina mbobata dhimoni rourombe baba unopedzerana zvedu pano nezita raJesu, amen. Bhuku yaDhanieri yaverengwa ndoda kuisaka musoro kweshoko kama kana akatiwo the untouchables. The untouchables. Now, kana zvanzi isusu we are of the unshakable kingdom. Kureva kuti tina anombotizunza anotogoseenzesa zvimwe zvinhu zvinenge urombe zvinenge urwere kuzunza izvo, right? Zvino kana murume uyo anetsika yekuzunza achiripo kubva nhasi kusvika nhasi wakambenge aripo nguva dzaadha chaizikanwa naSatani ndechekuti Adhamu handigoni kumurwarisa ari muEdheni, but ndikamudzingisa akauya kuno kwandakadonhera kuno ndokwandagona kumutambudza nenhamo nokumurwarisa. muEdheni mavanga vaiswa mainjiwa Mwari havana kumugadzira nematerial yevhu yemuEdheni nekuti Mwari vapedza kumusika. Bhaibheri rinoti zvino Mwari wakamutora akamuisa muEdheni kureva kuti vakagadzirwa kunze kweEdheni wamuEdheni ndokubva vadziberekanai muwande. But bvunzo wangu ndeuyu, raive gadheni wanga yakaisiri nyika yese, but zvaraive gadheni ko pavaizowanda ndiani waibvuma kubuda mugadheni achienda kwarisiri. Mafamasi mazhinji aunoona akapasa zvifaniro havana kutanga nekuti mapurasi vairima tumihomba voisa chibage voisa mbambaira voisa madomasi opasa pamuhomba zvoti wakodzera kurima purasi. Kagadheni kavakaiswa vanga vanzi akagadzire ende kana vaizowanda vachiexpanda mumwe nemumwe aienda aine design yegadheni musoro make kureva kuti kuwanda pese pane munhu right now ndokungadai vakasvika gadheni. Murikunizwa here? Alright. Saka naye Mwari kana munhu achikosha sei akazoguma kusikwa. Mwari wapedza kusika zvimwe zvese
Azviitira kunge makanga mungozita. Pana chakavanzika chakaitwa naMwari. Nekuti zuva rokupadzisira Mwari ndo rakasika munhu. Kureva kuti Mwari chaakanga asingade. Dai akasika Adamu zuva rekutanga. Adamu waifanira kumbodya namavheji kusvikira mombe yazosikwa pamberi apo. Zvino Mwari vakada kuti pfuma ngaitange kuenda. Adamu aregedze kuve nezuva rimwe chete raanoshayiwa chaanoda. And all these blessings shall overtake you. Atigarira pfuma, but pfuma inotigarira. Muri kuninzira chechi. Rega ndikudze vabereki. Kana musina mari yekusashekwa muri kutamba ivi. Bhuku yazvireva inoti mazwi omurombo haana anoteerera. Kunyange ukayambira vanhu kuti hondo yakuya hakuna anotiza. Kureva kuti chero salvation haugone kuipresenta kuvanhu kuti vatize Satani wakachomoka. Pamwe pacho vanhu havasi kuramba Mwari, vari kuramba chakatakura Mwari. Vanoti kana Mwari achipfumisa akadii kutanga newe. Ndambofumura dhimoni reAFM panapa. Maninzi vari varume. Kwandakuenda uko. Chero kana ukasvika ndinotyora maoko. Ndoda kubata dhimoni. Kambai mfundisi. Ndinoziva ndichidzika madhimoni. Vanhu vachiumburuka vachirovana. Mwari ndakubva zarura chimwe chinhu. Zvikanzi hondo yaukona rikiitika. Ndo zvinoitika kana wakudzivirira pfungwa dzakabatwa nedhimoni. Panotorohwa munhu, panototukwa. Saka ndoda kubvisa madhimoni akapinda munhangaro dzavamwe vanhu vari pano. Ende ndiri kutarisira kuti utsamwe zitereke. Nekuti kana ukasavenga paurapa haufa wakabva ipapo. Maninzwa here? Ndoda kubata pakukodzera kuti AFM isaropafadza. Zvamwe kuti untouchable izvi. Dzimwe chechi dzamuri kureva noti imimi. Mukaverenga mota dziri pana nemisoro yavanhu vari pana. Chakawanda panapa mabhasi. Musateme nepeturu yashaikwa varume. Kana tiine madhimoni ehurombe ngatirege kuakonfyuza neikonomi yakaoma. Nekuti kunyange pazvanga zvakapfava wakange usina imba yako ime. Uri kudetsera varume. Ndoda kubata pakagara dhimoni racho ingorifugura. Zita raJesu, amen. Now, chii chinokonzera kuti kachechi kese kabude muAFM kakutonosumuka. Kuti napato nemapickup 1 2 akanzi generation. Vakabvanidira. Ende vese vanenge vabuda vanonzi varasika. But ndo vari kuitira musangano kuSheraton. Ini masara musango ndiri musina kurasika. Kambai mfundisi. Kingdom ine ma principles
Ukaverenga Bhaibheri zvakanaka, haumbonzwa kuti Mwari vakasika mvura, vakasika rima apa. Unozongonzwa kuti mvura yakapatsanurwa, yakasikwa zvisina kunyorwa naMwari. Nerima chakazosikwa chiedza, kuti zvakasikwa naMwari pazvisina kunyorwa. Kureva kuti pane zvimwe zvakasikwa nazvo zvisina kunyorwa. Chimwe chacho regai nekutaurira Mwari chakanzarurira. Chaakatanga asika, asati asika nyika ino, wakasika manatural laws epanyika pana. Mirayiro yenature yepano. Nekuti Mwari kana akusika kuti anzi he is a powerful God. Wabula kuti power inozosenza beti kana paine opposite force. Mwari kana akasika nyika pasina rimwe simba rinopikisa, kureva kuti whoever ari pano waigona kuisika. Mufundisi munoreva kuti kudii? Nekuti Mwari kana achitaura haataure ega. Paanoti let there be light, varada kuti let in, let in, let in, let in. Ndo inotaurwa nevaenzi mazezuru kana ashanye mudzimba dzedu, vakagara vakuenda nonzwa kuti regai timboenda tienetu. Kana vati regai timboenda, havasi kuti mamatibata tiregedzere. Vari kuadresa mamiriro ezvinhu angavarambidze kuenda, kuti kunyange muchiri kuti nebva tiregai tidii. Mwari paari there be light, pane chaari kuudza kuti regedza. Pane murayiro wezvinhu unoramba kuti light haringouye from nowhere. Ndore kugambura rokuti naMwari regedza chiedza chiuye. Ndokubva ati let us make man, tiregedze tisike munhu. Paine zvisingade kuti munhu asikwe, munoda kubva asikwa. Zvikati and let them have dominion. Ari kuadresa futi nature. Zvamunati pamusoro pemvura pafambwe, murayiro wepano hauzokuhwe. Zvamunati pamadziro hapapindike, murayiro wepano unoti wekuku. Mwari paari kuti and let them have dominion. Ari kuadresa mamiriro ezvinhu kuti varegedze, vave nesimba. Ndomagadziro akaita kunyange zvinhu. Anoti and let the birds fly right there in the firmament. Paari kuti let the birds fly, ari kuadresa kuforce of gravity, kuti mombe nembudzi ungabati, bati kana iri shiri iregedze puro. Ndiri kuda kuti mumwe munhu nhasi audze mweya zvikwambo kuti let me. Nekuti Mwari paakati let them, wakazvitaura Satani aripo, wakazvitaura madzimoni aripo kuti varegedze vatonge. Ndokitongi yedu iyoyo. Pokaita iyo mambo ndokubva aita mutambo, ndokubva adedza ma-thousands nama-thousands, machifi namavhidhingu namasabu, ndokubva vauya kumutambo mukuru, ndokubva vanwa waini inodhaka. Bhaibheri rinoti zvino vadhakwa. Belshaza ndokubva atuma vanhu zvikanzi endai munotora midziyo yetemberi yakaiswa muna Nebhukadhineza, muuye nayo timboinwira panapa. Ndokubva yanotorwa, mweya wokuonererwa navaroora. Zvakabhoitwa nemumwe mambo wauraya James, ndokubva aona kuti zviri kufadza vanhu, ndokubva anobata naPeter. Vasingabatwe
Zaba shika ita kwa manchi. Dogo pa mikombe ya toro. Dogo pa shasha tanwa. Lai pakati pokunwa. Dogo pa kwaita uoka wakateka nyayo. Mwari kana amule kupfisa. Auye wese. Bani zwele barume. Iya Belshazzar. You know how the power protected the king. Chekete tamam. I don't see how done pamuromo. But the cooler walker wakapinda usina kuone kwa chimwali cha chekete zababu. Dogo parashika palace. Dogo pawaida pama zero paikira. Panga paine mwenji. Dogo pamunwe wanyora mtume nene teke wa ufasiri. Mambaya taisa shinotu waka kwa pati. Simba ikakuna mahali. Dogo patana udeka nanga. Chinazaruna vina mundu utosha weku. Makawea akasama nipa walokona. But the language yakayo na mari. Mwari wa isira kuti kuna anomu represent. And anusia language yeti UNSHAKEABLE KINGDom. Zanyo wana marishi. Sila anokona kuwerenga wewe. Economy ya Zimbabwe. Ina wakona kuiwerenga kukigure wewe. Mwenye kamenya mune murume anemwe awashi unoti taidi wakati ushida mwaza baba wezi nyonge wana wale siku asuma tukuwaza baba wenge tukatisa mdete shikati tanyero jati uyakuna tanyeri ndo paka uya Dogo pa apinda palace. Maichi garamwe. Ipa mwana machepo kubata yonesa ngali. Nyamba tayera ngasi na kudet home party nai. Chakoto zira mtane mwe washi. Ako zora ngari wane kuti sapenda. Tinewanu walipanapa. Wanotikana sinusani swaipa. Hakuna kufundisana mira mnyatake. Ala itasomu ya kumba kutawa. Nawe nileta mnoma. Unaweza maogopa msoro. Kana hapa fatu acha uya akufona. Baba sahabu fama sinusi. Kana babu tiwa munu wamara asina basi. Timoni AFM. Ariesi gura ina wani kwa projects. Pati pawano wamari. Muli kuti Amerika. Zikachikoka mudeta mamari. Verenga imeka. Malani doto. Anasa manga makoka hako na kuverenga. Mukakora kokere mutisia wako na kuverenga. Shama siya mtifundisi wako wale mwe omari. Wakampachi. Warima nitereleza kana. Wapata kunwa. Tanya yopala sapindao. Tanya wangeta ni sewanima hipo. Nima pisi sana sana basi. Ndio ndio na kuno na. Kuta
Zilao wena. Ukaona kutsvaga phone number yamufundisi amene mwana arwara. Kana wakaudzwa kuti zvevana zviparidzwe zvinouraya chechi zvinogore ino Mwari wakamutsa isu Mwari akatiudza kuti mwanangu ndoda kukupa mari kusvikirira usanyengerere munhu wakumutsa chokwadi. Saka kana wakatarisa hundiverenge marombe ndakaropafadzwa ndakatenda muna Mwari asiri Mwari wenhamo. Wadizwa ukaenda kuinterview vakakuofa salary iri pasi peyangoshandira uende. There is no way Jesu paaitibvisa kuna Satani unless aine offer iri nani. Kwa Satani nekwa Jesu ngazvisiyane. Ndoba munotikana makuru nhamo dzenyu pachocho. Uye ndiwo nhamo yangu yandakaona yakatona nhamo yangu. Mumwana bvasvika mukutaura ipana. Yenyu idiki mira. Kuita kofatikana nenhamo. No. Varume ngatibatsire. The unshakable kingdom ngaive nemari. Manizwere vatungamiriri kumasangano kwamuri chero ini vafundisi please chero ukaona anogona kunamata stereki usamise muleadership nekuti anogona kunamata ngave neblessing kwete mari noti manifestation blessing blessing nekuti kana asina blessing vanotungamirira paanovaisa maoko pamusoro pane principle yeimpartation nhamo dzekumba kwamuvhangeri dzikuendeka mwana wesangano vanobva kuchechera vaauya kwavaita guys of intercession yarekete kuleader futi nekuti haambovaka namatira nemabhizinesi avo ane pfungwa dzekuenda kudenga kudenga kwaJehovha asi pasi rino exactly asi ndisipakasumudzwa mukore uno mwaka uno kuenda kudenga warambidzwa pachigaro lezi kudenga unoenda ivo wadire mutakavarwa naTaisoni kovhura kuti andorohwa zvimwe ngakunyimwa chigaro ramba wega. Manizwere varume rega ndikudzai chokwadi chinorwadza. Unoziva nekuti Jesu anogara zviri nani muimba yemupfumi anonamata dhani muimba yemurombo anonamata. Kundisema kudaro yamusanangura zvemushoko raMwari nekuti bhaibheri rinoti iye kunogara murumbidzo dzavana vake. Zvino pamurombo hapana rumbidzo, pane macomplaints, zvichemo nekunyunyuta. Mwari haagari mushe pamurombo. Wakaguma kuti Mwari techiwini. Unemunizwere chechi? Unemunizwere kereke? Mwari ndokubva apingira. Chikazi naBheoshasi anenge aita pureta ndichamupa ndichamupfekedza nguo dzangu negoridhe
agove deputy wadeputy Daniel ndokubva auya ndokubhatarisa so ndokubvanzwa ofa yekupiwa akataiwa mambo regai nekuti already autoziva zvadeputy hapasisina nekuti nachairman wacho chiri hapasisina ofa yanga yakanaka asidini regedzai regai ndikuravirei mazuva nepapa zvikanzi nemene tekere rufasini pari kunzi mambo mayerwa makareruka muri mambo murume mukuru maiswa musikero inoiswa vana vadiki mukaonekwa kuti mareruka saka umambo hwenyu hwatorwa noti uchatorwa hwatorwa wapiwa vamedia navapersia bhuku yakori yatimothy yabva yati muimba huru hamuna midziyo yegoridhe bedzi kana yesirivheri but mune midziyo yamatanda nemidziyo yefu uye pane midziyo inokudzwa pane isingakudzwe vanzwa pakati pedu tikave nevakuru vanokudzwa zviri mushoko hazvisi zvechechi ngavakudzwe uchinyatsoziva kuti zviri mushoko bhaibheri bhati zvino munhu kana achida kuve mudziyo unokudzwa ngaachizvitsaura kuzvibvisa mugurumandira kana wazvitsaura waamudziyo unokudzwa ndo midziyo imwe yakabatwa nabherishasi akambobata yakawanda bati paakanobata yemumba huru mwari ndokubva vaitenga vakati kwawaenda kuyeduya muchachi mumwe cheteso ngatitaurei uniti hongu bati hatibhofa takafanana kune yamatanda kune yegoridhe kune yefu kune inokudzwa kune isingakudzwi namufundisi mwari kutaurwa vanhu here bhaibheri rati anozvitaura noti kutaurwa kuzvitaura wega nhamo yako yekuti handionekwe ndiwe vanondishora hatogononekana saamwari sotokamboziva wakambozvionera kuti kana ukaenda parodweb uine rwendo rwauri kufamba une dzimwe mota dzausinganisi uri wega parodhi kugara waona kuti dzakadai hadzibhondimirira uri kuzvishora wega wanashumba chikakara muri kuniziva rechechi zvino varume zuva ranhasi ndiri kuda varume navakadzi vasikana navakomana vari kuti toda kuzvitsaura zuva ranhasi tizvibvise mugurumandira timire pedu tega titi kana paine zvinodiwa pachechi kunyange vanhu vakarofa zvinofamba kana ndiripo ndova tiri kuda tine vamwe vanhu vataichira mufunge kuti makazovaudza muchidaiso vari kuda muchechi baba takazoona kuti havabatsiri mazuva ese atavanyengetedzai tikaramba tiinavo hazvisi kumbofamba rega tivaudze tingangwarire kuuraya akafa kareka rega ndikuudze zvinovava nekuti tikada murwere zvekuti aregedze kuvaviwa nemapiritsi nemuurayi ngava wechirwere chisve vanizwa here alright inonzi nhamo the only last weapon
Yasara iri kusevenzeswa na Satan. Church. Anzwa. Ndoza kawana kuona wakawanda varombo. Church. Chii chinokonzera kuti unonamata spirit. Kugomo unoenda. Rufaro haurofe. Pesa apa unoverengwa. Bati kana zvane chekuita nemari. Zita rapa richapira. Kunamata kunodzinga mari here. Aiwe. Ai. Unamutenga napinda kwenda akaenda kubva taurira. Zvikazi ndasangana nemunhu mutauni. Saka tanga takushaya imwe nyaya. Ndokubva kutaura kuti zvinhu zvemari zvakuwanda muchechi. Zvinhu zvemari zvakuwanda muchechi. Ndikamuti mwanangu, rega kuti ndasangana nemumwe munhu mutauni. Iti ndasangana nemweya wetsvina. Mazwi awadzo ndeedzimoni. Nekuti vanhu venyama ukaona dzimoni radonha richituka vanhu, richirova vanhu, vanoenda vachiti manzwa dzimoni ranga richiti, bati kuna rinotaura risina kudonhedza munhu. Achitaura akamira, uri mweya wetsvina uri kutaura. Kana ku AFM ndokusina zvemari manje. Ndosaka muri kuona wese atendeuka. Tiri vanhu vekupa vanhu Jesu bedzi. Kana vakuita zvimwe, vakutsvaga dzimwe chechi. Vane mari vakaenda kupana. Tinoparidza generator musana wakadai. Dati vane mari vakaenda kupi? Vakazvitsaura kubva pakati penyu. Ezvivaa midziyo isingabatike. Unoninzwa here? Umwe ndakubva andiudza. Aipindira kune imwe chechi. Kanzi vakavhangeri nyimba yevhangeri yakandibatsira upenyu hwangu kuti ndishandure. Yekuti ndigone kupa. Ati ndakaurayiwa nomutungamiri wangu. Nekuti akataura kuti zvinhu zvamakandiwawo zvingarira kuda mari. Ndobva ndamubvunza ndikati ini unondiziva here zvanzi ere? Ndikati ko mukuru wako mufundisi wako unomuziva here zvanzi ere? Ndikati anopa kupfuura mumwe ndiani ini kana mufundisi wako? Zvanzi ini mufundisi munopa. Ndikati saka anoikara ndiani ini kana mufundisi wako anonyima? Asikaite ngaapeka. Department ramina rauchechi ukaona wapiwa lita asingade mari tsvagai mumwe. Haina chayakamboipa. Mufundisi mari yakaipa iyi. Inganga agere zvakanaka paakaona mari kubaira. Inganga ine mukadzi wake zvakanaka paakaona mari akaenda kumasmall house. Haizi mari. Mari manga magara muine mhodzi yemasmall house. But yaishaya chinodiridzira. Pane vamwe vanhu vari kuda kugadzirwa namwari panapa. Vekuti kana mambo chimambo chenyika ino chingabata mwari vanopindira. Pane mwe midziyo iri kumba kwedu yekuti kana kamwana kangu kane 2 years kakatira vakabata mai vanobvunza kuti waiona mukopuleti iyo akata munopasisira dzose varongedza. But kune imwe kuti mwana akauya akabata mai vanobhururuka vachibva musofa. Ruoko rwosvikira pandiro yavo, rumwe ruchisvikira padama remwana. Pane imwe midziyo inobatwa, pane imwe midziyo isingabatwi. Vari vakuti mamwe makristu ari pano anoti
chako mwana vanosumuka vanosenza basa mumba esvikana basa rako rikanzi rapera chinochemera vatungamiriri kuti udzokere kubasa ndechei kuti rinobatsirei chechi basa rako nekuti Jakobho akati Mwari kana mukandichengeta mukandipfekedza ndikadya zvese zvandinowana chakupai cheguru Labhani wakuda kutora pfuma Mwari anoona Jakobho mukautize ingava Mwari ari kupindira muzvinhu zvevanhu anoziva kuti pamombetenidzi pane hwani yavo isati yauya saka Jakobho mukautize uri kuda protection kubasa kuti Mwari vane chii chavo pabasa rako tiri kutonamata kuti udzingwe nekuti pana anobvisa cheguma ari kushaya basa iroro varipere kune vanhu kwavo vari kusvika hapana basa painewe watidaro pane vakutendera kuti nhamo ngaibude muchechi pane vakutendera kuti nhamo ngaibude muchechi ndowipo ndiri kuseenzeswa Bheni-Hadhadhi wakakomba Samariya haana muIsraeri wakabata akagara pasosi panopinda nechikafu nekubhagara zvake kusvika vanhu vakudya matoto enjiva vakudyirana vana iye asina wabata akagara bedzi panopinda nepfuma ndozvakaiti vazimbabwe raitina hamuna kumbobatwa ini pfuma ini iri mabhodhosi urunizwei kusvika vanhu vakudyirana vana bati Elisha wakanga arimo achiprofita muprofita wemunzara vanodadzimwa neurombe Mwari akadudza kuti charakaipira ari kutadzise kupinda muchimo tsvene-tsvene dzimwe neurombe arikurambidzi unoita zvimwe zvese bati vanhu kuzoenda kunotarisa panovata muprofita wacho kuti anoparidza bati zvaanopfeka anoimba bati zvaanodya Mwari varipo bati urombe tinonerati urombe varume rinohwadza ndiri kutaura nekuti ndakazviona ini tadzi vangu vari baba ndaona minana inotyisa Mwari uchiporesa vanorwara vasingafambe vachifamba vamwe vachirasa makirasisi pafoni toti wayamheremhere chii todzimai vakufamba vega vati Mwari akataura kune dhimoni rikunetsa kuda muvanhu dhimoni reurombe pamadhimoni ose ndo dhimoni rinohwanda unonamata kutaura netimi vati ndiwe mukuru wenhamo zvinhu zvavazvifanda Mwari hope bati Mwari hapana takuda vanhu vanozvitsaura kuti varegedze kubatwa ndaizvita ini ndaiparidza varume tine taimu dzataingomira wosekerera madhimoni obuda achienda bati ndichidzokera kumba hakuna chokudya ndichiona minana inotyisa bati urombe hwanga huineni yeurombe iri yega varume inotoda kushanyirwa iri yega haine ine minana muri kundinzwera chechi inotanga kutorambwa newe nhamo kusvika ndapaonanzwa mwana muparadzi adzokera mudangariro akati kubaba baba vangu vashandi vari kudya vachisiya zvinotaurwa naane dzadzoka
dzokera dzadzokera ndobva akatanga kuona kuti aiwa chikafu ichi ndechenguruve changu chiri kuna baba haana kuzombooneka pakambani pako vachinewe nekuti hadzisati dzadzokera panzvimbo dzikadzokera vanokushaya varume kwababa gakusiyana nekunguruve toda kuzvitsaura tive midziyo isingabatwe nenhamo madhimoni okuchoboka anofanira kudzokera iwe kana usingade kupa chengeta mari yako kuti mubvunzo wode kubvunza ndeuyu kana mari ichizowanda nekuti hauna kupa zvino waonengani nekuti hauna kutanga kunyima nhasika okono chicheuka kana ichiwanda nokunyima waonengani benihadhadhi wakagara kudzoka kusvikira mwana amaivaye namambo zvikanzi takadya mwana uyu apana chinomboshamisa vana vanongodyiwa vaya vanongodyiwa vati kuzomang'ara wega kumang'ara mambo achidwa nyaya anobva akabata nguo vanhu vakuona mambo asina kusimira zvekusasimira zvese zvakonzerwa nabenihadhadhi doredu chairo dhimoni atinaro pano parofara 8 o'clock dzemakuseni dzekuchaya kuvhangera achigeza apa mwana wesangana apa mabhaketi akaguma naso parufaro taure nenhamo inopfuura ipapa endawo kuseni nyati dzakaenda kuti vakufamba vasina kuteka inakwira kusvika pachigeza vafundisi chiregedza kurambidza pornography nekuti anokumba ari pakombiyuta neari pamagazini wafanana nawo yaparufaro vana baba rufaro yationesa vasina kumboona kunyika chaika hazviko izvi usamboninyepera kuti matoireti mashoma kusati kwamunogara kune toireti 1 but hauna kutogezera mupaseji kana 1 day idhimoni rekufumuka mweya wehurombe dhimoni zingapunze munhu musambofira pedi zvenyu vana baba kuti mufunge kuti ndimi mune mhosva yakatoiretsi ukandirekana mwatanekasina takutanga kugezera panze kupfuura matoiretsi enya tatojaira kushupika mweya wokumombe mwari vakandizarira kuti hakuzi kushaiwa kwezvivako chero zvikazovakwa tsika iyi haisi kuzopera kusvika yatukwa mwari wakandiudza kuti dzima kune upombwe panapa muchatsvaira vekondomu panapa muchaatsvaira pana penetsika iyi benihadhadhi wakakomba kusvika madzimambo arasa mbatya aurai baba nechokwadi manje takamira makoresa daidirini varume ndisina kuroora ndingashe ndaroora adzokera asina kugeza nenyadzi nekuti anyanyadzane nyadzi
scripture Adam waona mtana mteka wakasona mashisha. Zina mashisha kana kuzwari kabisa nobasa paubaka. Mwari wachuya. Ndokupa vanotora dewe remombe. Dewe remuka. Ndokupa ndokuvafukidza. Havana kumbosoti amunozinetere vari mashisha. Zvapeko solo mmoyo. Solo mmoyo. Hapana solo mmoyo. Mwari wakatotora dewe. Kuraude mwari akuti pamberi nokuteka. Zvinawo mavhesi. Kuna mavhesi no. Weza akabva pana Adamu ngaanyarewo. What do you do at church? But I would look at the money in the world. AFM guide to guide the very guide. I get the good women. Now we have two men and because of Puma. I didn't know what the name. You Rufaro. You didn't go with a banner. Down the body. Down the body. He's a camera. Hallelujah. Mari gaba tirekerek. Ini nasumu kira kudena timodro horo. Iwe chise katura ukazinga. Nekuti nama ipe munashi. Zvenyu zvekuti hayangu yatoya chobo chaiyo. Haya vati pirepo iwe. Ndinofanana akanyora Job akabvaisa zera kuti Job. Ibhuku yaJob. Nazi iwe naJob hamuna kufanana. Nekuti Job ane mombe dzakaurayiwa dzakabvenge dziripo. Iwe hauna zvakataurwa naSatani. Wakagara wakachomoka. Inonzi namo iri kudzimba dzavana. Okutaura kufuka kusezibvunza zabantu lapha. Ukutaura chakona. Kulimunyumisa. Iye Mwari asika miti nemichero namagrapes. Mwari paangati ende munono hana kuti perera kumvura. Ane zvimwe zvine muto. Zvinobatsira muviri kurarama makore mazhinji. Zvinobatsira kuti zvine usaka. Mataita zvenyu nemiri washipa. Miri washipa. Miri washipa. Saka omera to. Não, não,
semasutu wakaiswa vhinika kuti vaonwa zvinonaka wakave murombo kuti chechi ipfume nezita raJesu nezita raJesu nezita raJesu. The devil is alive. Hadithi anaenda mwesu chimera ndada kudedza iko zvino era ndada kudedza iko zvino uye uzomba uye uzomba nakukutukira nhama yako masikati machena. The devil is alive. Satan kule uendera ndosaka Mwari Israeli painge akubuda kuIjipita vanoti kweretai goridhe nesirivheri. Mwari waiziva kuti kufamba nesangano rakachoboka kunodedza. Vanhu vasina mara vakavari havapedze kutaura